Mama Jerry, Mama Cheche, Mama Jerry, Mama Jeremia. Zvakaoma sikana. Kwenyu zviru dzikwe dzatiri kunzwa idzi. Iye mukadzi mukuru akachema kubohodza. Vasikana. Inyu zviru dziko ameno ndamboita sendorota. Ndamboita kunge pamwe ndikupenga pamwe ndiri kumhanya mushini kudai. Unoziva pane zvimwe zvinhu zvinongopusisa so zvekuti unobva wangopusa kushayiwa kuti ziva kuti izvo kuzviro zvacho zvekumbomhanya nestaira ipi unapi that chii chiri kumbonyatsoitika. How are you Mama Jeremia? Muri sei kwasikana? Yakadii muiri? Tangoti tichingorezvana semadzimai. Tichingomhoresana kuti mukudanana chaipo murudo. Kwanzi muniko nemaresults chiko ameno tangoona zvipepa hatina kunyatsozviverenga nekuti ndiri kumhanya ndoda kunogamushira murume wangu ndiri kutomhanya saka ndangoti rega ndingoita kakusendawo kameseji kuna Mama Jerry ndisati ndabuda so dhazoite imwe iyaye you know ndokumhanya kunotorawo chikomba chiri kunonzwa chi kuairport saka ndangoti rega ndingosendawo kamessage how do I look? Nai Mama Jerry, how do I look? Do I look so fabulous? Zvokuti anonyatsokanuka kuti wow, that's my baby. Let me just be serious a bit. I'm very sorry, but I think that there are some posts dzandangoona kuti dzabuda neH Metro, but I did not finish. But it seems like zviri kunzi vakomana varamba nyaya here handisi kuziva the judgment or what is next. And then I saw vamwe vachitaiwa hakuna munhu rapist anobvuma mhosva. Rapist haanzi haabvume mhosva according to people here on social media. But as I'm concerned, guys, I am just being honest. I think these days we should deal with the honest truth when we are dealing with issues here on social media. I feel like maybe vana Mama Jerry vari kuitira this for content. I don't think this is real, because it does not make sense at all. Nyaya Mai Jeremia kuti, guys, let's just be honest. Kana Mai Jeremia vakauya vakataura nyaya yavo papublic, nyaya isina kuendeswa kumapurisa, which means uri kupa awareness kune ivo vacho vakapara mhosva, either kutiza, either to have maplans or something that chinokwanisa kuti chivadzikire chivavharidzire ivo in terms of kukoti. Number 2, topina apa nauye kuti according to her explanation, to me hazvisi kundimekera sense. That's why I didn't talk about it. Ndisina kupa attention to it, because ndanga ndichizama kuita figure out ndinyatsonzwisisa the whole issue, but I did not get it kuti ndinyatsonzwisisa so that I can analyze it. We all know, guys, vakadzi vanorepa, chero varume chaicho vanorepa, chero nemunhu wani, izvo tinozviziva zvinoitika. But chiri kumbondishoka ndechekuti saka zviri kureva kuti Mama Jerry makabviwa nemi kutaundi kujoina situko, kwakubva matenderedzwa according to you, makatenderedzwa mukamanya kudai mukandobhono pakwa paive nehamene KFC here, pakanga paine mota dzisina manhamba plate, painzi ndepevanhu vakuru, kwakubva matenderedzwa futi ndobva mangoendeswa kune rimwe flat uku, kwakubva matenderedzwa kudai, kwakuzoendwa nemi, maendwa nemi, uya achipinda kudhoo uku, uya achipinda kudhoo rekumashure, kwakutoti kumura hembe, imi kwakutokumura kwakutoitwa. And then ndobva zvaita sei zvapera kuitwa. Let's be honest here, because according to my understanding, how did you come out from that house? You know, let's face
reality as Zimbabweans, we should not try to be amen or so. No. How then you end up at home without reporting, without no money? Not at all. Because zviri kunzi vakaenda netax yavakatonoperekedzwa here kuti vaende kumba kwavo. Munhu warepa kwakutoperekedzwa, kwakutonopinda mukomo, kwakugara kuti ubhadhare 50 cents yako $1. Kwakubva wagara wobva wataiwa ndiri kuenda meno kwavanogara. Madhaka imi madha skitire nyara nakunaka kana mamuchita zvenyu skitira, but the skit is not nice at all. It is not nice. Do you know kuti pano pa social media at some point we begin to experience such things, nyaya dziri sensitive like that, and we make skits with them. Like, really, why do we have to do that? I really don't know. Kana kuri kuti harise skits. Because mazuvano, let me just be honest with you guys. Mazuvano vakadzi vakuhura vaine varume mumba. Murume achitoziva. Murume achitoshanda nemukadzi kusota mari kune vamwe varume in the name of selling their bodies. Ndiri kukuti reality zvinhu zviri kuitika mazuvano. The living lifestyle yakuitwa mazuvano. Most vakadzi ndo vakutochengeta varume. Varume vakazorora kumba kuti makumbo pele kudai. Vakadzi vachishanda vachihura, vachipanda mari kuti bhadharendi pachikafu kuita sei zvese. Saka now if you understand that, it might be true kuti aiwa pane panga paine, because if kana manzwa kudemba kwanga kuchiita mai Jeremiah, with the situation guys, you can do anything and there is nothing wrong. Either murume angachizwa kuti anga asingazvizivi, but the honest truth, something is wrong. Because even when she was explaining her story kupage kwamaititu, pane nguva yavakamboseka so, and the way she, you know mani atisi kuramba kuti chero nemunhu wani unotobatwa ukaripa, you understand? But alright, kwakutozokwira kubvako kwakuenda kumba andisingazi kuti vanogaripa. Let's just be honest guys, that's not it. We are not kids. You are not kids. Because the first thing that you were supposed, you were having your phone, and then you come back with your phone. You come back with your phone. Really? Really? My real rapist chayo. Asingadi kubatwa. Because akakunyudzira ka phone. Vakakutorera phone. Because evidence dzese dzinobuda. Something is wrong, something is fishy. It's just I don't know. Mixed masala. And I'm not even understanding where is this coming from. Seriously speaking. So guys, thank you so much. We'll see you. We'll meet later. Let me go and tag my hubby. I love you.